chimwe chikuita zvemashuwa-shuwa. Inini ndinoputitsa. Chete ngoti vamwe vedu nyimi munozongotembawo zvemushonga-shonga izvi. Mushonga yekuita sei? Saka unotondononge muroyi. Izvozvo kana hurumende chaiyo yakazviramba, hakuna chinhu chinonzi muroyi. Ukatonditi muroyi panapa ndinotoenda nonokusungisa. Hakuna. Mai. Sibi, ukakurira kupika ndokuona kukura musoro ndikati banga unofunga iwewe. Uroyi uriko shamwari. Taura zvako iwe CK. Hakuna kana tsime isina dashka. Uroyi uriko manje. Uroyi ndo uriko manje genga. Ndegedze yangu nditaure from experience. Ndakazombobva hangu kuSouth Africa pandina kana munhu 1 zvangu wandakamboudza kuti ndiri kuuya. Gaya ndakananga pedu pagoka pandakangoti zvangu ndichisvika pabus stop. Wanikowo mhuri yese yakatondimirira nengoro yemadhongi. Gaya apa vachitondibvunza zvavo kuti ko mudhara sei manonoka kuuya. Zvidiki-dikizvo. Chimira yakandikudzira zvakamboitika rimwe gore so. Ndinhangu ndafunga kuenda kudhorobha. Ndichibva hangu kumushana kwangu kompinya sotoka uko. Ndobva ndamukira kumafoni nditi ndibate bhazi rekutanga. Takaita ngoti fambei, I think less than a kilometer. Takanzwa sound kuti pa. Takashaya kuti tema tiri kubuda takabadza matochika. Takaona musoro womunhu. Then makumbo uko akatogara murusero. Tema tiri kuzama kuti tibatanidze kuti ko ndepiko iri kuitika. Takaona munhu uya akutoona musoro wake akutowisa pakare papai. Zvakazotaura papai asati abva. Akangoti driver, next time keep left. Ndobva atorowa pasi. Nai kroko. Ndakudedza kangani naye baba makarwa. Newo uchikombera. Chinguri ndabvirira kuti siya guka makafela naye mumwe wangu. Kake chingani. Aiwa, kana mudhara ndakasiya guka ini. Maziso kutsvuka yakuona zvakawanda chaizvo. Ndakazombopepuka usikuka. Wanikwe bere riri kuruwa waini andasiya. Ini ko nhaiwe, vamwe vako vari kuzviziva here kuti ukachinja diet. Gaya rakanditi kudi. Rakanditi handiti mazuvano muri kufarira kufara mega here. Right. Tautaura iberekai, wabva zvakanaka CK. Wabva wanifungidzisa futi rimwe gore so, ndakatorara zvangu. Ndakapepuka kusvima midnight ikokuku. Ndobva ndaona mudheni mune zibere. Ndakati aiwa nhasi ndorigadzirira size. Inditore zisaka resimbo 50 kg. Sungirire kumusana kwaro. Mangwana makuseni ndakamuka ndichiona vamwe madhopanics dzo vachipamba vangu vakanditi mukwashaka. Mugone kutamba namo zvakanaka mumasitrum. Izvozvo musana wangu hausugona kana kukutama. Varume imika. Dzimwe nyaya munotanga mati paivapoka. Ingano kadzama kutonditaurira idzi. Zvemudhara, handiti wati ingano dzatiri kutaura. Chirega hangu tichikubatisa yekuita. Chitora hako sauti nevhinigaka, wobva waisa pasi pemubhedha. Just for 3 nights. Haiwa, uchanditera uchinditaurira.